Chete kuchini. Munogochema muri kwenyu mega seko kuno kuna maiguru naya maiguru atisiya mukoma maiguru atisiya tereshereka zimamni tasai kufuti chicha mukita ba titeka kuno maiguru ayi mwana amungabva machema yaenda anti munozoti yamukoma wangu neyangu square so kwete mabeliefs angu apindirani nazo vamnini anti ndangoti dzinza rienderere mberi. Aiwa, andikwanisi ndakavimbika kumurume wangu inini bamini. Tamakuda kundiitisa izvo andikwanisi. My good. Mukoma wakashaya vasina kusiya modzi. Zvino moda kuti dzinza rienderere. Rinofamba sei my guru? Uyai kuno imi. Zvino zviri kwamuri my guru. Nekuti kana muchida kuti mugare mba iyoyi ndiri kuitora kai. Motoita zvandi munoziva. Saka ndinogarepi pamnini aiwa tatoipedza maramba mubva maramba rugare mega imi tatopedza maramba nyaya ndakanga ndaitaura kare chandakanyanyotadza chikwene pamusoro ivana bamnini pamusoro itete ndanga ndiri kuona sekunge mafiro aita rurezo haana tsarukano dzakadzingoriwo pfungwa dzangu kuti kana zvichibvira dai tafamba Chete varume garai pasi manjenjenje garai pasi varume garai pasi anonditsurira here muroora uinaiveki wei muno mumusha muno mugubva ndichikura kana kubva kuna nababa tisati ambofamba zvari kutaura muno mumusha zvotanga kuintrodusa nemuroora mudzi wandinoziva pano pasi imbamba iri mbamba iri yega ndo yandioziva kuti ndo mudzi iye ndioda kutanga kufamba mudzinyanga nemumadziprofita mapostori pane chakambobatsira vanhu vanonyepa damage man ipapo ndanga ndazviona vatete manjenjenje amai guru vangu vanoda kuonesesa vakasvinura ava ndivo vaigara namukoma pano zvinozikana nemunhu vese ndivo vakauraya munhu iyo ndo vanoziva voda kuti kandira isusu dzinza redu nderevaroyi ichiwa tinonangwa kuti patozonzi dzinza redu nderevaroyi maiguru vada kusvinura ko madi kuti mavapawo kanguva yekuti vataure muzukuru nyara unoda kutaura chii chaunotaura ada kutaura chii chanotaura haana kakupedakauya panapa tichiwenjezvaimone muchovha kusvika nchiwe handina kana kupinda mumba kwakutourayi mwana pamberi pangu ini kuurayi mwanawe hazviite handiziite izvozvo maiguru ndo vaigara nemunhu zvisinei tete manjenje aiwa no munoonaka harume munoona ndibaba kana ndatete arume muno alright azvinetse iye uyu angasina mwana pano varume ndozvata inda kutotwangasa pamnini angasina mwana ngachitobva pano usuduruka imba iyi ndindakupinda ndakukia
Ndauwe. Ndauya zvakare ndauwe. Mwana uya ari kupfuka ndauwe. Ndauwe ndikutambura ndauwe. Misodzi iri kuchema ndauwe. Mwana uya. Usililikuleleka kwatamba ataikowa. Ati chuti antasaya vesi chu. Wati kuleleka kwatamba ataikowa. Wati chini mzukuru. Mwana uya ari kupfuka watakapfudza uya nedende. Usapedza nguwa mzukuru. Usadende. Dende nilipi mzukuru? Usadende. Handizivi kuti yakarema mzukuru, yakarema. Handizivi kuti chii charema changamira. Muzukuru. Mweya wa mufiwe. Wakafamba wakapinda nyika zima. Uri kumvera mzukuru? Ndiri kunzwa. Toita sei kuti timuvhare? Wapinda nyika zima wakabatana nemakombwe, wakabatana nemachembele. Uri kumvera mzukuru? Wakainonokera mzukuru. Saka ndodii sekuru? Ndaitisiya matambo mzukuru. Yarema iyi mzukuru. Zvino maende pizve naichangamire wangu. Matsamwe izvi wakandiurayirei?